Ini hangu handisi kuda kureurura, asi ndinokumbirawo mundibatsirewo nhai vedare. Ini ndakauya muno muSouth Africa last year ndokusanganawo naAbhero wekuMoza, and until nhasi ndiye wandinaye. So last year taigara mumwe nemumwe kumba kwake, tosangana manheru kumba kwake since ini ndaishare room. Then December ndakabva ndanetsana neuya wandinoshare naye ndokubva taparadzana. Then Abhero akati tigare kwake, ini ndikaramba until tazomove to another place together ndokutanga kugara edu tese. So ini hangu ndinobhilivha kubatsirwa kumapostori pane zvese zvinenge zvarema. So ndakaenda ndokuudzwa more about him. Handina kumuudza, but akatanga kuvenga madzibaba vaye akuti ndinodanana navo kusvika ave kundirova ndikamusungisa, but ndakazowithdrawa nyaya yacho akumbira ruregerero nefamily yake. It was in March. Then madzibaba vaye nhamba dzavo ndakabva ndadzidelita ndokuvaudza zvaivepo, asi handina kuzotaura navo kana kuenda kwavari. Last month mukomana wangu uyu namadzibaba vaye vakasangana vakakumbirana ruregerero, vakabva vaudzana pataigara, ndobva avapa nhamba dzangu. Akabva auya kumba ndobva andiudza, vakabvawo vafona, hapana kuita problem. So nezuro vakafona vari pedyo nepamba, iye anga ari kubasa. Ndokubva ndamuudza ikatoita nyaya kusvika akundirova futi, apa I'm pregnant hama dzangu. Akabva ataura mashoko anobaya, apa nhumbu iyi yakangouyawo mukusaziva. So akabva atoramwa, ndobva atoti mangwana makuseni utsvage pekugara. Akabva angomuka achibuda akaenda kubasa, and foni yake ndikabva ndatraya kuifona yakanga isingachaderwi. Sisi vake vakanga vasingachabatiki futi pafoni. Inini handichashande, so ndanga ndafunga hangu kuabhota ndibude hangu mungozi iyi. Ndingandinzaresva here nhai vedare, because BP yatoshutawo izvezvi. Ndoitawo sei because nanhasi asati adzoka kumba mumoza uyu.